Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS. Pano patinokupai maupdates ese zviri kuitika munyika yedu munyika yeZimbabwe. Saka first time yakuona mavideos edu aya ndokapai pano tichibva wasubscribe unche tinokulaika turn on the bell icon kuti urambe uchiona maupdates atinokupa pano paZim News Live YTS. Aiwa, mhuri yeZimbabwe tikuratidza kuti tapinda mugoredzva, asi tiri kuona kuti vane CCC varatidza kuti vane mixed feelings. Vari kufara zvavo kuti vapinda mugoredzva, asi havasi kusununguka, havasi kufara pamusoro penyaya yemumwe wavo Job Sikhala uyo ari muusungwa. Nokuti kuna pane mumwe munhu ari kuuya achiposta pano paTwitter handle achiti it is now day 566. It may be a new year, but pane asipo. Job Sikhala is innocent. His political imprisonment and persecution have over Zimbabwe like a dark cloud. We must never forget his plight of tire and demanding his release until he is free. Nobody is free. Sande mumwe auya achiratidza kuti haasi kusununguka nekuda kweimprisonment yakaitwa kuna Job Sikhala kunyange akari innocent. Saka ngatione mumwe futi aposta the same achiratidza kuti haasi kusununguka pamusoro pekusungwa kwakaitwa Job Sikhala iye ari innocent. Saka ari kuti 2023 ends with Sikhala still in prison. I am so sad and disappointed that 2023 is now ending while Zimbabwe still has political prisoners who remain in unjust detention. In particular, my heart bleeds for my lifelong friend and political brother, Honorable Job Sikhala. Saka mhuri yeZimbabwe tinyazoona kuti vanhu veCCC yes vapinda zvavo mugoredzva, gore ravari kutarisira kuti ndo pachapedzwa zvese, ndo final year yavachawana rusununguko, ndo year ravo ravachatonga, asi varatidza kuti havasi kufara nekuda kwenyaya yaJob Sikhala. Saka mhuri yeZimbabwe chitipai maonero enyu kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa, muchisubscribe, kukomenda pamwechete nekulaika kuti murambe muchiona maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS. Tatenda tosangana muvhidhiyo redu rinotevera.